Tinokwasai mose hama vadikani kunzvimbo kwamuri koko. Tinokurudzirana kuti nguva yakadai tinge tichinamata zvinotaura neshoko raMwari. Musi waranhasi musi wa17 August 2023. Ndauya zvakare kuti ndikupei chiprofita chimwe chandakambopa chiri parabolic pamusoro pemahosi maviri. Kuti ndakaona rimwe rakanyorwa Z rimwe rakanyorwa C. Saka nhasi ndauya kuti ndizonyatsotsanangura zvakare part 2 of it. Part 1 yaitaura kuti iro mahosi pakumhanya kwawo zvakaita kunge hosi rakanzi C rakanga richimhanya, asi rakaita kupera simba. Ndakaona hosi number 2 Z richimhanya rakada kuenderana then rabva rapedzisira overtake. Saka muzora nhasi Mwari andiratidza zvakare chiratidzo number 2 chinoita kuti zvinhu zvive kwanisa kunge zvakachena kana kuva clear kwatiri sechizaruriro. Reason yacho ndeyekuti tinge tichinamata tose kuti Mwari akombore Zimbabwe pasava nemhirizhonga, asi Mwari angopindira kuti zvinhu zvifamba zvakanaka. Ndarakidzwa paita chiratidzo chemhuka, ingava mutupo, asi mhuka iyi yakanga iri mhuka inonzi shumba murambwe. Ndobva ndarakidzwa kuti shumba murambwe ndarakidzwa ichidya chidya chomunhu. Saka iyi revelation yakadzika iyoyo, shumba murambwe ndarakidzwa ichidya chidya chomunhu. Takadzika ipapo zvinotirakidza kuti words ari ipapo words akadzika. Ndinotenda kuti pane nguva yakapfuura kune chiratidzo Mwari chakambonditsanangurira zvakare, tikakwanisa kunge tichimira tichinamata kuti tinamatire runyararo kubva panyaya yebhomb Mwari kutaura kwaakaita. Tikanamata kuti vanhu vanga vachichengetedzwa zvakare, the issue of Concord and the enthronement of the statement from the previous prophecies. Saka tirikunamata kuti Mwari ngaagone anga achipindira. Asi tikaenda kubhuku raIsaiah chapter 65 pavhesi ya25 inotaura nechirungu ichiti the wolf shall eat with the lamb, they shall feed together. You can see unity between the wolf and the lamb. Can that be possible if the attributes can be different? Yes, it can be, as long as God has intervened. Saka chizaruro chandauya zvakare nacho, ngatinamatei kuti pave nerunyararo, nekuti zvinozolida kuti the wolf and the lamb zvigare pamwe chete, ndokunge the lamb yabvuma kudya pamwe chete ne the wolf. But according to what I'm seeing, vamwe vachatabirirwa it's not straight, zvinhu zvakawanda zvichange zvichiitika, asi Mwari anoda tinamatira vatungamiri vodo vose kuti Mwari agone kutikombora pave nerunyararo. Saka Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ngatirambe tinamatira nyika yedu nezita raJesu Kristu. Amen.